ng'anga ukaenda kung'anga mari vanoita makwati zvono unonzwa sekunge haisiriyo ndiyo kuchechi yobvanzi offering ndiyo nemwe nguva inombonzi salary nemwe nguva yobvanzi pension panhamo inondichema barondoona kuti ndiyo iyi vakaitsvakira mazita kuti munhu angonzwa kuti uku kwedu havaite zvakati kuno kutoita zvakati wozoona kuti nyaya yacho imwe chete ndizvo izvi. There is a guy kusiti tukatoparidza kutauro akati machechi kwese kumune muchingobirwa mari sa tite izvozvo uyai kwedu maenda kwake manje obva ati kunoku unongopatna ndiyo kai it's the same thing. And ndonzwa munhu achiti saka kunoku kuri boss tere ngova ingotitorera akuno kuri right kungopatna ndiyo